kumusha kwandaigara nzvimbo iyoyo takanga tapedza maaluminium tienda mumapurazi mawaru. Saka munoona baba, kubva ipapo ndo pandakasiya nyaya yekuba maaluminium nekukoma mapoto. Iyozvi ndiri nyanzvi pandiri pana kupuhwa marata ekukoma nokugadzira mapoto smart, madhishi chiichi, asi ndakati Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Varazama kadi ndiripo hangu mwana wababa, tasangana zvenhasi. Ichokwadi tasangana. Toti welcome. Thank you very much. Right. Tipei tinzwe nhasi zvakamira sei. Tiri kunzwa nyaya yekuti mambondinyeurira kuti mwakabuda nepaburire tsono mapotsa mwafa. Imbotitsanangurira itii. Ichokwadi. Munoona nhau inonzi kuba, iyi nhau yakaoma. Ini ndakatombopindawo mugenye yekuba iyi kuri kuda kutsvaga ndaramo, asi mabire edu manje anga ari nani. Handi yekuti unosvika pamba pemunhu uchipaza uchidi kwaive kutsvaga kuzviraramisa. Saka ndaive neshamwari yangu. Shamwari yangu iyi aiita zvekukoma migomo kugogodza migomo, kugadzira zvimigomo, mapoto, aluminium pots ayaya. Saka zvataichizoita manje ndezvekuti kumusha kwandaigara nzvimbo iyoyo takanga tapedza maaluminium, tienda mumapurazi mawarungu tichitora maaluminium tichienda kogadzira mapoto edu totengesa towana mari dzekuraramisa mhuri. Saka nerimwe rezuva takabva kumusha kwedu nonga takafamba distance inokavha zvekuma 50 kilometers rwendo rwataifamba kuenda kopocha maaluminium. Imwe nzvimbo dzataitopfuura kubva kuRomsley uko kwedu kuRomsley taipfuura nzvimbo dzakaita sana Riverside, Green Valley, unonzi Green Valley uko tichipota seri kumapurazi ari seri kuenda kutsvaga maaluminium. Saka nerimwe rezuva ndina sahwira wangu iye taenda svika zvakanaka, tatora mapaipi edu. Mapaipi aya taiti tikaatora tinoagura kwaita mapisi zvinodhipenda nemasaizi emapoto edu atinenge tichida kuti kana poto ichizobuda iri diki togurawo. Taitove netape measure yataishandisa kuita zvinhu zvedu izvo zvaitove neungwaru. Saka taichizopaka maaluminium mapieces aya mumasaga, totora makavi tosunga, togadzira mibato kunge munhu akabereka secho kudai. Mapaipi, gomo remapaipi. Saka zuva iri takapedza basa zvakanaka zvekuma past 11 dzeusiku. Tiri kuda kudzoka futi 50 kilometers kudzoka kumusha. Vakomana. Saka mukufamba mukati kuRomsley iri kupi? Tikabva pashamu, unonzi pashamuko tinodzika neDust Road kupinda muzvikoro unonzi kuna Chinota, kuna zvevanhu, kuna ana Nzvimbe, kana makanzwa kunonzi kunzvimbo ndoziye kuna ana Chinota. Kutopfuura kudzika nana zvevanhu kupfuura. Saka mukatarisa nzvimbo yekubva kuRomsley kuuya kupfuura kucrossa tara darikana kungobata Riverside chete unenge wanaka. Saka taimi maipfuura. Yes, the very day tichidzoka U10. Saka nyaya ndiri kutaura apa ndeyekuti ndaive nemukoma wangu waishandawo pamapurazi ari padhuze nepaGreen Valley apo panonzi paDog Section ndo paaishanda. Asi mukoma wangu uyu wakazoshaika, haasiko hake. Saka taizopfuura nepo tombopuhwa kachigubhu kevhinyo todi tomwa mbodzedzereka bija kuti tisvike kakubasa takashinga. Saka zuva iri tagura edu manhingi edu mapaipi edu taakudzoka maive muna Juni.
mumwe macho taipinda muzvikoronga mune madhaka chinyi tingodhibha tichienda svika tapinda mukatara kayakayako kanobva kwafrix uko kanodzika kudai kachizoenda kuriverside tapinda mukatara ikako. Saka hepanotanga takuaprocha pagreen valley pane mazigama mukatarisa muchidzika kudai pane kachikomo kari kuright side. Kachikomo ikako pane depression iripo, pakagoronga karipo. Saka ini ndakanga ndane hope nekuneta. Uyu muchina wandaifamba naye anga munhu mukuru nemunhu aiputaputawo kafodya dzake ichididi inda asingaiti izvo ndaingomwa vhinyo bedzi. Saka tapinda mugoronga muya kwakoyesa moto kumure bhutsu dzedu dzanyorowa zvemumadhaka muya. Tiri kudziya moto ya hatanga tichadziya uri kurowa hake fodya dzake. Saka ini ndakabatwa nehope. Saka ndakazongonzwa kuti iwe kani rasamuka rasamuka. Saka ndakamuka ndine chipapadzungu chekuti vadiko zvadiko takombwa pano takombwa tizonyatsokuteerera tinzwe chaunga chevanhu chaunga zvecho mativi ese kwakakombwa zvechokwadi. Munoziva kuti pfungwa dzinongofunga zvechopu so kati hapana kusiri kufa. Saka mugoronga patanga tiri yanga iri area yanga yakakombwa yakamera mazigwenanguru aya anonzi mazigwenanguru aya. Saka anga akapfumvutira akakomba akakavha goronga riya rese ndonga about 100 meters akakavha goronga iri magwenanguru aya. Saka ndakangorowa speed yangu zvechipapadzungu zviya ndiri kodhumhira pane vanhu anotori bata ndichidzoka chopu toda kuti nditarise uyu wangu yamhanyawo neimwe direction wakutonzwa kuti bata. Saka ndakangozvipotsera mumagwenanguru akuseka kuti magwenanguruwe aya ndakangodonha kwakutoona zvandiri mugorongazve pakava pari embuti makanyatsokuseseka chaizvo ndiri mugoronga pamajecha magwenanguru asara mudenga. Pakangokavhika ka vanhu aya wapinda napa ipapa rekeni dzavo chiposherwa mwane mazitombo ari ngodi aposhera magwenanguru wemuya. Ini zvangu ndakati zvambarara akadzi vakazara imomo vese vatiza ndonga uyu womwe wangu akangotiofose chipindawo futi imomo here. Saka akangoti vese vari imomo vanhu kombai endai motora imbwa. Saka paarea iyo ine maoveterei hanzwa zveinyaya dzefuti endai motora futi mbavha idzodzi dzanyanya mombe dzedu dzapera muno so taatakutonzi taambavha dzemombe. Nhasi hakuna zvekuti maifana kufa maiwe zvangu mbavha dzemombe dziyata dzibata. Area yemuri kutaura iyoyo tine munhu akaurayiwa nekurohwa yanga aba mombe angaitoriwo mbavha yemombe. Shit man. Hatina kuisa yedu nyaya yacho apa si wakatofa munhu yeye. Shit. Hande. Saka zvadaro manje ini ndakazvambarara ka imbwa dzaidzi sa dzichitopindawo nemumagwenanguru wemuya dzichitopfuura nepandiri. So imbwa ndakati imbwa dzirungoti sezvo vanhu muridzi wembwa ani imbwa dzine kumba kwadzo apa papawandwa dzinongoti vanhu vesa dzakangoti vanhu vedu dai dzaona chimwe chiro chisiri munhu yemeni. Saka dzaingopfuurawo nepandiri paya. Saka zvakataridza kuti kunze huku dzakadzorira ndanyatsonzwa kuti huku idzoka idzo dzinofanirwa kunge kunze kwakudini kwakuedza kunzoko. Saka ndakatanga kukura vanhu vaya vanga vakungotiwo mhomho vasingachaiti noise asi vanga varipo vamwe vanga varara varongoti kombai vakomana kunoedza bedzi kunze tinovabata. Saka ini ndakatanga kukurora mbichana ndichikurora vaba ndakakurora about 200 meters dzekukurora bedzi ndikasuka mamangi ukatotarisa munoona magwanzva aya haana kuzopora. So ndakakurora ndazoti kunoperera magwenanguru wekuya zvakusina kana munhu vanhu ndatovasiya pano neuko vakangokomba zvechokwadi kanzvimbo kaya ndatoko kwakutobuda muya mumagwenanguru muya. So ndakafamba mbichana ndichienda
ndakaenda kune rimwe purazi kwaishandawo umwe woukama wandaitoziva kuti unonzi kwana Rivers kauchienda ikoko ndobva ndaenda koudza amai yangu iya kuti ndo zvandasangana nazvo. Bhutsu dzasara kapaya nemajuzi zvimwe zvanga zvazvanyorwa ndatangosiya paya. Ndopakandipawo hwashu nechekupfeka nekugeza kubvisa madhaka aya. Pfungwa yangu manje yakuchifunga kuti mumwe wangu uya pamwe pane zvatoitika. Saka ndakaoneka uya kuti regai ndichingopfuurawo nokuti paya padhuze nerodhi inotobva kuti paRivers iyo ichienda kunhingi kudog section kunosenza mukoma wangu uya. Saka papfungwa yangu yanga yakuti ndichapfuura neapa paarea apa ndichienda kuna mukoma wangu uko ndomuudza kuti ndo zvatasangana nazvo. Saka ndakapfuura nepaya akazuva kakachizototi kwire ndakaona hapana vanhu. Ndafamba ndasvika pana mukoma wangu uya ndakatosangana naye munzira. Kati uriko? Tikati kati muri kuti muriko maziva chii chamaziva? Tikanzi umwe wako kasvika kumbako. Asvika kumba? Kanzi atoti hameno munin'ina kana aponawo. Saka kutotaura kudai ndaada kutoti ndiuye kupi ikoko. Saka takadzoka tese pane muchinda anga asara kumba. Tadzoka paya uyo otondimbuta kuti chokwadi nekuchema chitochema chokwadi uri mupenyu iwe? Kati ndiri mupenyu. Saka wazvifambisa sei? Ndobva ndamurondedzerawo kurarama kwangu. Iye kwauchizoti manje tapindawo mumagwenanguro imomo imbwa dzakauya dzingonzi sa. Saka kunze kwakutochena zvekumapasiti 4 kwatochena. Ndichitoona kuti vanhu uyu akamirapo. Saka zvonzi vanhu vanga vakasimwa tu. Saka ndakangotarisawo paarea paanga akarara. Akuona pane chidanda chakareba kudai. Akutsanangurawo mabudiro ake manje. Watora chidanda chiya. Hanzi ndakaitawo Neo Max kudai. Kuti apa ndo pandinodhumana kubedza. Saka hanzi ndakati popo. Kubva mumagwenanguro muya ndakananga vanhu ndechokwadi nedanda. Avafunga kuti kutoparara saka vanhu vakadhispesa uye chipinda. Pavhurika gap. Vanhu kwakuchiti naye. Saka akayambuka tara mberi kwetara kwayo newaya. About 2 meters up. Hanzi saka ndakaenda kotamira panga paine mutiwo munyoro. Wanga uri pawaya ipapo. Hanzi ndo andakasvetukira kwakubata bazi kwakupotserwa kupi useri. Vakasvika ichiroera pawaya. Obva vamira akadaro. Kanzi no. Hanzi murume aifamba iye. Hanzi saka vakabva vati aiwazve tingapedze nguva tichimhanyira munhu wani. Panhu paya pane vanhu vakawanda. Hatishaiva tinobata paya. Handokudzoka kusiya uyu kwauchidzoka kwakokomba futi. Saka vakomba kunze kwakachena. Mukoma wangu orondedzera uchiti inini manje. Uyu vakabva vamusiya achienda zvikazi isu ngatidzoke tikombe varume. Mune vanhu vakawanda. Hobva vanhu varume. Izvo ragorogarizira vanhu vabuda. Vanhu vaita kana vanhu vaitofunga kuti panhu apane vanhu vari kuma 4-5. Saka akangonzi uyu 1 ndiye aenda. Pasara 3 kana 4. Saka mukoma wangu audzwa nyaya yekuti munin'ina wakupotsa wafa uko. Mukoma wakapinda mukomvhati yawo yebasa yekuisecurity. Hanzi ndobva ndachiti regai ndiende kupi semupurisa uka. Regai ndisvike kwazvaitikira. Ndinyatsokunzwisisa kuti ndichitovhetawo kuti ndinzwe kuti munin'ina wangu chii chatora nzvimbo. Hanzi saka ndakasangana nevanhu vakutobvawo papi ivo paya pasipoti paya. Handototi kwakanaka here vanhu zvamakaungana kudai. Hanzi vaingodzungudza musoro dai. Hanzi vaingozi zvambodini? Kanzi no. Chinhu chinomhuka inonzi mbavha. Vanhu mumbavha haina kuchipa. Tarara takakomba kutadza kuvata isu kukomba goronga. Mbavha pasina mbavha dzadisappear. Mbavha dzine mishonga please. Kanzi muri kuti zvandanzwa kuti mbavha hamuna kana kahwani yamambobata. Izvo aida kuziva kuti munin'ina haana kubatwa here. Hamuna kana hwani varume makapusa maningi. Hamuna kana hwani yamabata. Hanzi kana
imwe yacho yatatozomboteera ndo yatatomboteera yataona dzimwe idzidzi kunyangarika nemushonga tangoedzerwa takakomba rwizi rusina kana vanhu. Saka munoona baba kubva ipapo ndo pandakasiya nyaya yekuba maaluminium nekukoma mapoto. Iyo zvindiri nyanzvi pandiri pana kupuhwa marata ekukoma nokugadzira mapoto smart madhishi chichi, asi ndakati saka ndikauya nemarata angu handisina kana ndikauya nemarata angu akafanana nekumapurazi. Munoona iyi nhau yekuti mapaipi aya nguva iyoyo hurumende yanga iri very strict nenyaya yemapipes aya nekuti zvinhu zvaibooster irrigation. Saka vanhu vaizobatwa vaine zvinhu izvozvo jeri racho saka pfungwa dzangu zvakazovhandalaizwawo hazvo pakatorwa patakatora mapurazi pakatorwa mapurazi paya. Saka ini tata kungozviitisa yese saka ini pfungwa yangu ndoti izvozvi ndikangoona kana kuti bhodha realuminium ria vanotengesa mabhodha ealuminium aya pfungwa dzangu dzinongofunga kuti apa ndo pandaenda pano honge ndakafa. Saka ndo nhau yandakasangana nayo kuti muupenyu soka unosangana nezvimwe zvinhu zvaunoti ukafunga ende chokwadi imagine kuti imbwa nepfuti vanhu vakaita pungwe dozens of people vakanga varipo. Plus munoziva here kuti baba mwamaidonhera imomo mumwe macho mamuine maobjects mamwe ekuti mukatsika maigona kubayiwa zvekutogara pasi. Mumwe mamuine imwe inacha yekuti mukaisa gumbo raityoka. Mumwe mamuine zvakawanda zvaigona kukuremadzai kana kutokuurayai. Asi pane zvinenge zvichigadzirwa naMwari kuita kuti kana maakuzozvitaura kudai zvinobatsira umwe munhu kuti no izvi hazviiti bai ngatitsvage imwe nzira yekurarama nayo isiri iyi bai nekuti apa unenge wakatoriska life. Izvozvo handiti maona kumunda kwangu kwataenda uku takatozotoleyawo mapaipi maplastic pipe utoti dai nguva iyo maaluminium pamwe dai ndikadaiwo munda mangu mutori nemaaluminium. chifunga yekuti nyangwe eplastic acho mukabirwa just 2 meters munozwa sei? Munozwa sei? Unofunga zvakawanda kuuraya munhu. Saka pane zvakawanda zvekudzidza. Aiwa mwaita basa visiraza. Ichokwadi. Thank you very much. Tinotenda hangu. Muri kwaMashinga wakauya nakanzura kuhuni anogara kuUzumba. Wana kuhuni wakauya wakagadzirisa nyaya dzavo. Ndikadaidza wana Mashinga wachiri wapenyu kuti huyai tigare pasi. Wakaramba kuuya. Ndikabva pano ndega ndakananga Uzumba kupinda mumusha mawo kuti ndiwaunganidze. Wakaita hwani wachiramba. Saka mutemo wemagamba angu unoti anenge atora mushonga kun'anga ndiye anodzoka achidzosera. Gumbo rangu handichatsike mumusha mawo kuita kechi 4 isinzi ndaimboenda wachiramba. Ngavaunganidze mishonga yangu wauye nayo. Kana waramba kuuya nemushonga wangu uri muhari bhonzo remunhu chidhoma chinogara mugadheni. Kana waramba kuunza mhuri yawo ndiyo inopera, dzangu dzakakwana. Rubatsiro ndinarwo asi handichasimuki ndichienda pamba pemunhu. Wanotonditsika pamba pangu ndichitaura zvandinoda nemidzimu yangu nezvidhoma zvangu.